Tora zvinhu mama. Vatanga kupfurira pepaika. Ane mamovha watanga kuti pamaproblems ekuti kuendesa vana kunholi. Vakaita sei vanhu ava? Usiriwe vanhu ivavo vanenge madhani, vari kuchita madhani. But vakakohwa pfumvudza manje. Bozi udare nini ndiri mudhani kanini? Uri mudhani? Saudari mudhani akapinda mufoni maMhamha enda. Mama chakakohwa pfumvudza. Aiwa, yakapfumvudza foni yaMhumzi. Tima delegates acho. Iyo ndiyo delegate anopinda muFridge maMhamha. Inini. Dabura. Inini ndo nyaya yasikataura pafilimi re24. Chepawerere. Handwarisa. Filimi ro. Asinamboriona season yo. Aiwa. 24. Aiwa, stanye kuya kwekudabura. Yombo chapera maFridge. Katika zoboma zvichemo kuti zuva zvari kungobuda mvura zvisina kunaya. Mamatera sene maFridge aya. Angogara kune zuva. Mari 4.5 tikamboisa tikaiisa muFridge. Tatu kula. Asi manje madhani vari kuzvitadza izvi. Ndopavari kuenda pavari kuchita machairman paipai vaisiya. Vari kubva vachita machairman. Vachita machairman. Vobva valodha paipai vobva valodhera kahuwe kalodhwa paipai. Ndopatinozisara takaguta zvedu isusu mazai asina kuibva mazai gonzai vaisiya. Tobva tangorova kuti kageti. Ndanani vanhu vakakungurudza huwa iva? Letumwe delegates turiko sova tukunezi. Kumaraini kwenyiko? Ndotumwe delegates turi aiwa kumaraini kwangu akusikwanika vanhu vakadaro ndikudzinga mazuva ano vanhu vakadaro. Kujabula kona Babylon Straw. Alright, Babylon Straw. Asinga vasadaro vanenge vanotenga chimari. Vanenge vachitotenga kanikai. Kemari kafoni. Ikako akafoni sekangokaisa pari paDecember pa12. $12. PaDecember. Price yacho aizwei? December saka nda December autozati ndikura wati chi. Like paDecember ndo patikaisa pa12. Pa12. Mazana, I'm going flame, I'm going high, I'm so go put you on flame. Unayo inandina. Awona? Sema zano zvula changamuka. Be fast. Kunibadzira yamo. Be fast. Akufunga zvinhu. Asi ndani tokumbira bozi muta basa rokumbira moyo mai, no problem kuti muwane mogwe. Isusu tokumbira zvilumu pa Huawei pa screen muFridge zvese nyeye mogwe. Ungate packet muzera ko. Isusu kona majidivana majiditeka tunga kuzotunga vanhu vakaita survivor andikuzvona. Kudhara tikatamba ngoma mumaP1 kanga rika Dream League. Handiri kuzvona. Tambira ngoma mumaP1. maP1 mazano kune majoko, makofu, mawaiziya. Ndo Variku mazano. But wadondishamisa kuti mari yemovha unoona packet utenga mari utenga packet iwewe unyeba. Chanza. Because I'm a West Bin. Pane kucharira, pane kurira izveso. Havana mboshaya Huawei kana muFridge. Pane zvitori zvimwe zvinhu zvatoitika. Chanze. Chana mwachibata gudza kumba kubata gudza. Aiwa ukabvira nyaya yemukwaedza kana papress inogona kumbirwa. Ukanyatse zoom ukabvunza angu zoom anokutaura. Aiwa but kwaedza nekuno kundiani. Oza pane munhu yemwe yakandishamisa. Anotaura zvese zvinoitika kwese nokudiani. Ndiani. Oza papress ndiya. Ndinoshaya. Pandikutsaura ndokutengera kokora. Kwaedza. Press mazano manje. That's it. Chodza. Chodza. Food. Kana kurula kana katsogorula. Alesha. Sake wonke ophinda mu-odi. Ungone audio yako yawayiruirwa. Wesha. Line on ndakatozvifuya. Ndakatozvifuya. Aiwa ukaland kuline unoka kuti unobvunza baba Aida. Aiwa bozi. Baba Aida ndo ari kuchita nezvi. Chisai, zvontaura uzondatonza zvakawanda ipapo. Wadzokavata. Zvigadzi. Saka pakupedzisira semba, pakupedzisira kwataura ipapo. Pepfumvudza. Ipapo. Vakomana vari muchiki. Vakomana vari muchiki zvavo zvamai manje. Haisi nemari, igwereshende. Vada kani kai. Kapi. Ikako. Kani kai. Kayoyo.                                                                                                                  Kayoyo marara ibvumizi. Aiwa hanzi anzi like
like a Jane kati vanhu vakapera muna January vakazopinda muna February vakafembwa vakafidha matwins saka vanga vakutotsvaga kutrevha kamotikari keMarch andikuzvona saka how much did you get panyaya iyoyo? Ndawana $4. $4 saka vanyeba nyaya iyo ngosiri kuinzwisisa. Aiwa buza idea kwese zitakanaka kupi idea yangu ndosaka ndatiya kutola madhani batata mudhani tadzata mudhani apa tadzata mudhani asina mhanyira zvangu iwo handinyaya yevelation yevelation yakamira kalaiso mukuru wazvo nyaya yevelation yakamira kalaiso andizvazosvika zvako vazosvika ini ndakasvika kudhani ndakasvika musi wa8 December kunge munhu asinga black book andikuzvona 8 December munhu asinga black book saka vanozobvunzonzwa ukasvika uchibva kuti unoti ukasvika uchibva wakasvika ndikuzvona pakusenana nichanzwa maungira kubva uku atari newspaper tisati miriri tongomirira iri sound system newspaper rakuita zvekubhekeswa kana kuzvekurongedzesa mapantry mazuva ano hatichaverengwa mazuva ano wangovhura inonzi bhenyu kana kuti something like that inenge watopa chrome kana kuti watopa opera mini ibhojo sai mogwe kwendaka ndada kuzorora yakudhaka ndaka ndakadhaka mubhena aibho